Thank you so much for joining. Tinokugamuchirai mose muzita raJesu. Ameno kwamaswera kwamanga muri kuti kwanga kwakamira sei. Tinotenda Mwari wenyasha kuti wakuchengetai, wakugonesai, wakusvitsai panzvimbo ino. Hakusi kugona kunge uri mupenyu, ndi nyasha dzaJehovha dzaita kuti unge uri mupenyu. Kune vanga vachitoedzawo kuti ranhasi vangariona but havana kuriona. Kune vari muzvipatara vari kutorwara but iwe uri mutano. Kana uri kurwara pauri ipapo, tinoti muzita raJesu poreswa. Because Bible rinoti namavanga ake takaporeswa. Be healed in the name of Jesus. If you are sick in your body, if there is some affliction upon you, I pray in the name of Jesus that be healed right now. Be healed right now. Kana pane zvakakuremera, zvakakusunga, be set free in Jesus' name. Kuti shoko kana rakutaurwa, tinge tiri panzvimbo imwe chete, tine murangariro umwe chete, tine pfungwa dzimwe chete, nekuona kumwe chete. Hakuna chinhu chinoitwa naJehovha asina kumbofunga kana kurangarira vana vake. Zvese zvaanoita zvine chinangwa, zvese zvaanoita zvine chirevo. Usambofa wakafungidzira kuti vanhu vanokuda vangakuda kudarika zvinoonetwa naMwari. But Jehovah unokurangarira. I'm praying for your dead legs to receive life and strength in the name of Jesus. Sean, wherever you are, may your dead be healed right now. Be healed right now. Be healed right now in Jesus' mighty name. Mwari vanotirwira, vanotichengetedza. Chinodiwa kuva nefaith. Have faith in everything that you do. Kungotenda, kuva nekutenda, Mwari vanokurwira uye Mwari vanozviratidza. Ndati toda kuverenga nhasi nyaya ndauya nayo inonzi think positively. Proverbs chapter 23 verse 7. Ndingoda just part A yacho. For as he thinketh in his heart, so is he. For as he thinketh in his heart, so is he. Mubvunzo ndewekuti uri kumbofungei mumwoyo mako. Chii chaunofunga? Chii chanyanya kukushungurudza? Chii chauri kuronga? I think tichikura tese vazhinji takasvika patakanzi kuchikoro kuti unoda kuzova chii kana wakura. Munhu nemunhu aitaura pfungwa dzake. Munhu nemunhu aitaura pfungwa dzake. Munhu nemunhu aitaura zvaari kufunga kuti ndo zvichaitika kuti zvaanoda kuzoita. Vamwe vakaiti ndoda kuva mainjiniya, vamwe vaiti ndoda kuva chii. But chinoitika manje ndechekuti kune vaitaura vasingarevesi, vaingotaura nekungoti ticha abvunza. Ende poita pamwe pekuti mwana ngaitotya kurohwa. Sesu akadzidza kumakore ekumashure uko. Kwairohwa munhu ka? Kwasiyana nemazuva ano kwaane rights anongodidi. Uko vaishanda nekunzi spare the rod and spoil the child. Ukasiya shamu mwana anovhiringika. Saka zvinhu zvaitoitwa nemazvo. But mukunzi funga imomo mumwe aingotaura kuti ndoda kuva doctor. But asina kumbodzika kuti doctor anomboita nezvei. Pana paBhaibheri robva rati as the man thinketh, so is he. Kana kuti as he thinketh in his heart, so is he. Unoziya here kuti patiri ipapapa 70% or 80%
yezvauri, results ekufunga kwako. My way. Nhasi tinobata umwe munhu nhasi akarwadziwa. Zvauri izvi tikada kunyatsozogara pasi tichinyatsorova chaipo one tichibvisa zvinhu zviri muupenyu hwako, you will find kuti zvinhu zvizhinji zvawakafunga kuti zvakaitwa naSatani results ekufunga kwako iwewe. Oh Jesus. Mumwe obvati muri kurevei munhu washe. Shamwari dzaunotamba nadzo akadzitsvaga ndiani? Ndiwo wakafunga nepfungwa dzako ukaona kuti Spiwe anoita kutamba naye, Janet anoita kutamba naye, Sue anoita kutamba naye, Abigail anoita kutamba naye. Hakuna Satani, hakuna Mwari akauya akakuzevezera. It was your mind. Yakafunga. It was your heart. Yakadraw closer to that person wakaisa padhuze. So my effects ezvaanozoita in your life result yezvawakafunga iwe. God. Ndava vanhu vakawanda tinomhanya kunongonoti Satani pese Satani pese Satani, pamwe pacho Satani hapo. Ipfungwa, moyo wakadhonza munhu ukamwisa padhuze. Wakafunga kuti iwewe ndo zvinondiitira. But nekuti hauna kunzwisisa kuti patiri kuti think positively, kuti pfungwa dzako dzinogona kukupusha kupinda muna taisireva. Pfungwa dzako dzinogona kukupusha kusvika palevel rekuti unozofungidzira kuti Mwari havako ivo variko. Because Bible rati 4 as Mama Venyant, as a man thinketh, so is he. Zvinoreva kuti kana uchida kuita doctor, ukafunga, ukaimagine, ukavisualize uri doctor, chinouya chese chaunenge wakutanga kuita chinorerekera pakuita doctor, chinorerekera pakutsvaga zvine chekuita nemadoctor. But iwewe ukasanzwisisa level rezvauri manje, uchangofunga chero sezvazviri. Ndosaka tigara unoziva kuti Bible parinoti do not be equally yoked with the unbeliever. Pamwe pacho rine richingotaura kuti vanhu vaunoswebedza padhuze can kill you. The people that you surround yourself with can destroy your destiny or can build your road and accompany you to your destiny. Chichaitika ndava patinoti do not be equally yoked. Imwe verse inobva kuti two cannot walk together unless they agree. Haungafambi nemhombwe musina kuwirirana. Ndo zvazviri kureva. Hautambi nayo musina kunopa muri kusangana. Hakuna vanofambidzana vaine pfungwa dzakapesana. Ukaona makufambidzana, pana anofana kutotendeukira kune mumwe, pana anofana kutoita zvinoida mumwe kana kuti zviri kufunga mumwe. The lesser power ndo ichaita bow, which means iwewe neumwari hwako kana kuti nefaith yako kana kuti nemafungira ako ukatadza kuconvince munhu anenge auya pauri, iwe ndio uchachinjwa mind. Romans but be renewed the mind. Zvinoratidza kuti mind ine role yainoplaya yakakosha vanhu yavasiri kutarisisa muupenyu hwavo. Ndava iwewe ukangofunga kuti you need deliverance, ndoda kumbokuratidza zvinoita mind. Especially mazuva ano vanhu vakawanda vanongomhanya kungofunga. Unonzwa munhu ukangotanga kutaura naye munhu akutoti munhu waMwari, I think I need deliverance. And I always ask munhu kuti why do you think you need deliverance? Chii chakonzera kuti ufunge kuti iwewe unoda deliverance? Mumwoyo mako mapindei chaita kuti ufunge izvozvo, chaita kuti uone iwewe life yako ichida deliverance instead of praying or instead of
thinking. Rega ndikubatsire. Thinking and worrying zvinhu two zvakasiyana. Inonzi musafunganya. Kufunganya nekufunga hazvina kufanana. Vanhu vakawanda vari kunetseka nepfungwa, but havasi kunetseka nekufunga. Vari kufunganya. They are worrying themselves. They are worried each and every time. Apana anoti kana apinda mu problem anofunga positively. I always say kune vanhu vandino taura navo kuti zvinhu kana zvaoma ringave business. Always think positively. Pane pamwe pekuti you just need to cut your losses before zvaenda kure. Zviri nani kudambura ushamwari hwacho zvisati zvadzika stereki. Zviri nani kumisa relationship yacho isati yaenda kure. Chii chaitika? Wafunga positively. Wafunga uchidzamisa ndangariro. You are not worried. You are not worrying about the relationship, but you are thinking positively about it. Kuti pane chinobuda here, kana pasina chinobuda, what's the best way out of this, or what is the best way to continue with this? Never mind kuti zvinhu zvacho zvinokuvhiringidza, but kana zvauya nekufunga kwakanaka. Ndosaka uchiona Bible rataura, for as he thinketh in his heart, not the mind. Zvinoreva kuti mind ine zvainotorera pasurface, but when you see something coming out of the heart, panenge pasvika palevel rakakwira. Ndosaka uchinzwa mumwe achiti akatora moyo wangu akaupwanya. Sei asingati akatora pfungwa dzangu? Zvinoreva kuti ane dimension kana kuti pane level yekufunga inenge isingacha involve the mind chete, but inopinda nekumoyo. Because out of the heart, the abundance of the heart, the mouth speaketh. Zvakazara umu ndo zvinobuda pamuromo. Mubvunzo wangu wotizvo, uri kumbofungei maererano nelife yako? Chimbomira kumboblema Satan, chimbomira kumboblema vanhu vaMwari. What is it that you are thinking of pertaining or concerning your life? Because vanhu vakawanda tine deficit pakushandisa pfungwa. We think prayer will do everything for us. Kuti ndikangopinda prayer room, ndikatanga kushimanda, zvinhu zvinoitika. Mwana wamai, pane panoshanda prayer, pane panoshanda pfungwa. If you don't think in this world, you will not solve your problems. You will not have a solution to your problems. Why? Because you are not thinking positively. But if you think, zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka, ukangofunga kushandisa pfungwa, maKristu akawanda taita dambudziko. We don't think. Nasa I'm a bit brutal, but I think it's high time we call a spade a spade. Because vanhu vakawanda vakuvara mukurarama. Vamwe vakutovenga chinamato because everything chaingoudzwa. Kungoti munhu kangondaita problem yakati, vanhu vakutoti, let's go to the mountain, let's pray, let's do 20 days, let's do 5 days. Stop and think first. Problem yawasangana nayo iri kuda kunonamata here kana kuti iri kuda kusolviwa nekufunga kuti panapa tobuda sei? Tobuda sei pazviri azvo? Because pamwe pacho hapadi kuti ufunge, uende kunonamata, pari kungoda kufunga chete. Just think. Use your brain. Pfungwa ngadzishande idzi. Pfungwa ngadzishande. Mutendi, shandisa pfungwa. The world is full of problems. Ziri kuda solution from you. Vanhu vane zvinhu zviri kuvanetsa zvakawanda zvisingade prayer, zviri kuda ma solutions. For you to make money, just to use your brain. I always say this, kuti prayer is not in the dimension of prosperity, if I may put it that way.
but decision making is. Ndosaka uchiona kuti vanhu vakawanda vari kunyika, they are good at decision making. Ndosaka zvinhu zvavo zvichiita sezvinofamba kana kuti vachibudirira stereki. They know, they think, they sit down, they are good at making decision. Even Bible rinobva rati vana vechiedza vanokundwa kungwara neverima. You need to be wise. Wise up. Use your brain, mwana wamai. Stop using prayer every time. Pamwe pacho parongoda kungoziva kuti okay, salt yakushota, mashops haana, where can I get salt? And be the supplier or be the go-between. The manufacturer kana kuti the supplier ne retail. Inindopinda pakati. Then I make money. There are people who are living as middlemen. Zviri straight. Zvisina kubira munhu zvinoti chichaitika ashandisa pfungwa dzake. Iko zvino zvitiri pa app yatiri. Pama app esai. Whether it's TikTok, it's Facebook, it's whatever, Telegram, X, you name it. How many of the applications that you know dzinema Kristu, dzakaitwa nema Kristu, kana dzinoranwa nema Kristu? Vazhinji maKristu tiri busy kugomo. Tichitaura nendimi tiri mugomo. We are not offering solutions to the world. Apa Bible rinoti we are the salt of the earth. Tiri kurunga chinyi if we are not thinking positively. Every time when we are faced with a challenge, we rush to the mountain. We run to the caves. We run to the wilderness. We want to pray away our problems. We don't want to think away our problems. Pane zvinhu zvinongoda kungofunga. Izvozvi zvatiri kutoshandisa. Someone sat down. Akaona kuti no, how can I connect the world? How can I speak to these people? Ndozvifambisa sei kuti vanhu vazive. How? Ndobva angosvika pakuona kuti zvandogona kuita inini kubata chinhu. Application. Togadzira application yekuti vanhu vanogara pasi. Vanhu vanotaura so. Mumwe ari kumasvingo, mumwe ari kuUK, mumwe ari kuJamaica. People talk. Chichaitika wabatanidza vanhu pa application. Wabatanidza vanhu. Afunga. Zvapinda zvabva nemumoyo. Ari kunyatsozviona kuti zveshuwa level randasvika iyi. Zvinhu zvangu zvinofana kufamba. Zvinhu zvangu zvinofana kuita. Zvinhu zvangu zvinofana kunyatsobuda chaizvo. Chii chiri kushanda? It's the brain. Mumwe akafunga kuti magetsi akaenda. Reka ndigadzire solar. Chii chaitika? Aunza solution. Kuti magetsi akaenda, there is solar that can be used. Aunza solution. But where are we as Christians? We are busy praying. We are busy casting out devils instead of offering solutions. Pana akangofunga ngoti magetsi akaenda, let me switch on the solar. Let me create chinhu chinosara chichibudisa chichitsa kuti vanhu vazive vawane zvekuita. Nerima. He never prayed. But he made sure that I need to find a solution to this. Problem yatinayo nde E. Problem yatinayo nde E. The Christians are busy casting out devils while the world is looking for solution. Atisati tatombotaura tanetsana nemweya china. Uchazoona kuti patinopedza apa. Pandambotaura kuti zvauri 80% yazvo ma results epfungwa dzako.
uchazoona kuti zvimwe zvatiri kuswerera 2 hours 4 hours kuchechi tichitukana nemweya yetsvina nemweya yemadzinza. Hapasi kumboda mweya yemadzinza iri kutukwa, pari kuda solution to the problem. Uri kuda kuroorwa but hausi kugeza. Zvinoda kunamata here. You just need to think. Ndoshandisawo sipo yakaita sei? Ndoshandisawo mafuta akaita sei? Ndoshandisawo perfume yakaita sei? Kuti ndionekerewo. It's as simple as that. But because we are busy nekunamata, I don't know whoever taught people to do that, messed everything up. Kuti chese chauri kuda semukristu enda kuprayer room. Aiwa. As the man thinking, zvichibuda nemumoyo ndo zvauri. Vese vaunofunga kuti vane mari vaya, vese vaunofunga kuti vakabudirira, if you sit them down and ask them, they will tell you kuti ndakaigara pasi ndikanyora zvinhu pasi ndikanyora. Habakkuk vati, do you have a vision? Write it down, make it plain. Tiri kufoira vadikani takabata answer book. Marwadzira acho zvese zvatiri kuchemera zvirimo muBible. Whatever that we want, it's there in the Bible. And do you have a vision? Write it down, make it plain. Vane maziso but havaoni. Vision ne sight zvinhu 2 zvakasiyana. Vision ne sight zvinhu 2 zvakasiyana. Vazhinji maziso aripo but vision hapana. Vazhinji pfungwa dziripo but zviri kufungwa hapana. We have the brain but it's just laying dormant. Nothing is happening. Every solution that we are crying for, it's coming from the world. Instead of us helping the world as the Christians, we are busy fighting each other. Kana pane chinhu chinogonekwa nevanhu vanoenda kuchechi kurwisana. Uyu asi munhu waMwari, ava mai havagoni kuimba, ava havagoni kupfeka, ava. We measure on the minor, on things that are useless. Zvinhu zvinounza pundutso atitombotore nguva tichifunga nezvazvo. It's all about crushing one another. Uya azodai, ndazoona uya ne girlfriend, ndazoona uya ne boyfriend, ndazoona uya anenge anoroya, uya anenge anoba, uya. Okay, fine, wamuona. What's the way forward? Apana. Why? Because we don't use our brain. We don't think, our hearts are empty. There are no rivers of life gushing out from us. There is nothing that we are offering to the world. There is nothing that we are offering even to ourselves. I always tell people, when you pray, remember, mu Bible imomo, muna Abraham, akanzi Buddha, uende kunyika yandichakuratidza. Right? The same Bible, muna akadyariswa. Ari munyika yarimo mopa drought akakowa. So you need to understand, it's not every time where you need to change your geographical location. No. It depends kuti Mwari vati chi. Kune vakabudawo munyika matiri vachienda kudiaspora. Mumwe akatanga kufunga, akaweya ma-options. Vamwe vaka-inquire from the Lord. Ndoenda here. Ndogara here. Pamwe pacho hapasi kuda kuti umbonoshoperwa. Umbonoporofitwa. Umbonoitwa ameno zvinoitwa chero zviri zvekunyika chero zvekuchechi kana kudii. You just need to think. You just need to use what God gave you. Reason. Be ye renewed. The mindset ngaigadzirisike. Don't remove the mind. Let the mind be renewed. But vazhinji seems like when they enter into the church or into Christianity, they remove their mind.
vaifunga vari kunze but kana vakuchechi havachafungi, which is sad. Because you hear, even when people pray, Jesu no baptizo, musawanze mashoko asina basa, vain prayers, babbling. You are busy uchiudza Mwari kukura kwe nhamo yako instead yekuudza nhamo yako kukura kwa Mwari wako. When we pray, we don't know what we are praying for. We are asking for things that we cannot even contain. I always say this, you can pray amiss, but you can never praise amiss. Ndokana nchipamenzaniso omwana wangu nezera rainaro ndikanzwa achinamata achiti baba ndokumbira mundipowo mukadzi tinobata torova. Why? Because age yaari haisi yekutaura izvozvo. Ndo zvakafanana nemakristu. But pane age yaanozosvika yekuti anenge akutobvunzwa nemubereki, takutomubvunza kuti kosaka ucharoora rini, muroora anouya rini, mukwasha anouya rini. But kumashure tiri isu futi taimbomira tichiti aiwa toda kukuroera izvozvo wanga uri kupi. Why? Because zvine time vanhu vakawanda vari busy kukumbira zvinhu zvavasingagone kuchengetedza because haana kumbofunga. Zvangofanira kuti munhu onamatira kuti Mwari ndoda Mercedes Benz V12, motikari inenge ita kana kuti 100,000 kana 300,000, iye asina pekugara. Zvinongoratidza kuti ava baba ava kana sisi ava njere hamuna, makazara mvura. It's an empty skull. Why? Because zvavari kutaura nezvavari paposition yavari hazvisi kuenderana. We need to use our brain. God can heal you. God heals, no doubt about it. But usaregedza kuenda kuhospital wakuwara nekuti wanziwo chakunamatira opora ipapo. Pane pamwe panongoda betadine zvobva zvatopera. Isu when we say be healed, pane pamwe pekuti iwo ukatoverenga bhaibheri iro riri, ana Peter ana Paul chaichaivo vane vavaitoudza vanhu kuti ita so kuti problem yako idai. Why? Because pane zvimwe zvinhu zvinoda solution yenguva iyoyo. Pane zvimwe zvinhu zvinotaurwa kunzi ngazvipere ipapo, but pane chimwe chinhu unenge unotaurwa naPaul kuti munzwa wakaiswa mauri, wekuti you will live with it. But if you don't use your brain, there are so many underlying conditions that people have. Obviously, my tablets, obviously, mushonga kana kuti my injection or whatever that you are being given. Nekuti urikuti ndine faith, nekuti ndakanamatirwa ndapora. Let me tell you this. There is a very thin line between having faith and being stupid. Zvakafanana nekuti pfungwa dzekuti munhu anogona kuti ndoda kuva a millionaire, but before you get to $1 million, let's deal with the level that you are at right now. Tikakupa $100 kana kuti $10,000, what is it that you are going to do with it? Ndo panotiratidza a millionaire mindset ipapo. Wapiwa mukana. What do you have? Izvozvi tikati tibvunzane ipapapa online kuti tell me your 5-year plan. Tell me your 10-year plan. Your 20-year plan. Mumwe hatorina plan ye 6 months. But anenge ari busy in prayer. Father, make me a millionaire. Make me a millionaire. Without a plan. Mwana wa Mwari. Akwana makore kutichiudzana chokwadi. Vhangeri rere kungoti you are going to have $1 million. You are going to be a millionaire. I think takatamba zvakakwana. Pawakambojambiswa wakajamba zvakakwana, chimbogara pasi mboshandisa brain. Uone kuti zvinhu zvako hazvishandire.
They are not saying you don't have faith, don't use faith. Faith comes by hearing. Hearing what? The word of God. And the word of God, for as he thinketh in his heart. Bible kufunga. Faith comes by hearing. Hearing by the word. The word is actually saying, you need to think. The word is saying, do you have a vision? Write it down, make it plain, run with it. When you give it to people, when you write down the vision, people will get to understand where you are going. Company. You cannot employ my manager, my supervisor, my foreman, everyone without a vision. They'll have to come. What was their mission? What was their vision? Where are they going? Where are we going? What are we doing? What are the plans? My question to you is, what is your 5-year plan as a man and a woman who believes in God? Go out there. People get to business seminars. People go to business seminars, get to business seminars. They ask each other, what do you have? What do you plan? Where do you see yourself in 10 years to come? But good church, we just come. Tichingopinda kaba santala barakabahata. Kushika 6 hours zapera. We don't talk to each other. This is why the church is not growing. Ndosaka uchiona kuti vamwe even vanhu vanofungidzira kuti mufundisi ndiye gane basa rekuunza vanhu kuchurch, which is wrong. Iwewe as a believer, you can evangelize through your life. Number 1. Number 2, talking to people. Spreading the gospel. As mwana wa Mwari, the moment yawakangomugamuchira akakupa simba ijare kuti unzi mwana wa Mwari, you think like a son. You think like a child of God. You behave like a child of God. So if you behave like a child of God, you do what your father does, what your father can do, what your father will do, what your father did. You also do. Greater works shall ye do. Bible rikuti greater works. Did Jesu achudza kuti muchatoita zvakapfuura zvangu. Then my question is, what are you doing? Zvakapfuura zvaJesu kana kuti zvakapfuura zvakaitika kumashure. Ere, if you are to die today, can we say God will safely say or ask you a question, a good, well done, my faithful servant. Well done, my child. You lived a good life. Excuse me. Vanhu vakawanda munonyanya tarisa life ya mfundisi ka. Mfundisi ari kuitei, mfundisi ari kufamba nani. As I always tell people ndakati, do you know if we were to live by the word, if we were to do it, tichitedzera zvaita Jesu. Vamwe venyu hamuti mhore sei? Jesu aitonoparidzira zvipfeve. Jesu aitonoswera pakati pezvidhakwa. Iwewe kungoona mufundisi achitaura pamwe aitobvunza direction mutauni masikati machena. Nekuti iwe unochiziva kuti ichi chipfeve. WhatsApp inenge yatorira nekuAustralia nekupi Canada nekumusha nepazvimbudzi mamessage anenge asvika kuti mufundisi vaya ndavaona. But you are the same person. Ari kuda kuti Mwari vamuitire zvakanaka. Bhuku iyo ichiti ukaita zvakanaka ungafariwere. Iwe wadi kuiswebera padhuze so that you understand better. You also offer your services. Zvakanaka uriwe uchitaura nechifeve. Zvakaipa vari mufundisi vari kuda kutendeutsa chifeve. Zvausina kunzwa kuti parutaura kuti iwe imboimagina kuti dai chechi yaJesu pamukadzi muSamaria paya patsime. Nemakuhwa awinawo iwayo, nemakuhwa ari kuchechi kwenyu, nemakuhwa evanhu vaunoziva. Dai Jesu akararama musizon yatiri yeWhatsApp, yeTelegram, Instagram, Facebook, chichi zvese. Vaimuona akagara patsime. Achitaura nemukadzi muSamaria wavanoziva kuti ane varume
kana kuti aita varume 5. Guta rese rinoziva kuti ava ndo vaya vepa-touchline sekutaura kwave mazuva ano. Unofunga here kuti iwewe Jesu vaimuchenesa? Dai yanga iri chechi yemazuva ano yakaona Jesu akagara patsime nemukadzi muSamaria nepfungwa dzakazara mumusoro idzi dzatiri kuti as the main thing, ndosaka uchiona kuti even the church yacho is not growing because the mindset haina growth. Zvinototangira mupfungwa imo zvichibuda pamoyo apa. The mindset haina growth. You are always thinking negatively. You are not thinking positively. I said you need to think positively. What is the way out? Where is the thinking, church? Where is the God of our forefathers? Madhara akara amaita anga asina kudzidza vaitofunga kudarika the church yatinayo today. If they had not stood the ground back then, vamwe venyu mungadai musiri kutombonamata. Ye church yemazuva ano iri kunyanya kuhotspotana pazvinhu zvisina basa. Church migration ndo yanyanya. New convents hakuna. You are moving from one ministry to another. Because wanyewa uko wakuda kunonyeya uri kunyuwani. Wakauraya kumwe kwa wakuda unouraya. Fungwa iripo haina growth. So we are expecting growth from an individual who does not think about themselves. Growing. One in the Lord. Growing in business. Growing in everything that matters. Apana. Buku iyo ichiti two cannot work together unless they agree. So mubvunzo kuti church zvayakazara vemakuhwa, it means ndosaka vari kugara vari vese because havana chimwe chinhu vakawirirana, mweya yakanosangana. Kune vamwe vanhu vanoroorana nekuroorwa nekuda kwokuti makuhwa wina unoziva nemhepo dzakangokudhonzerawo, people of like mind. Mapedza maakublema madhimoni. Madhimoni anenge akagara zvavo achingoti nai iyo yekungoitawo mweya yetsvina tinongotukwa nepatisingafane kutukwa. Why? Because we are not using our brain. Chii chiri kumbonyatsonetsa kuchechi? Kuchechi ndokwa unowana vanhu vanopopotera kuti pakadyiwa mari. Ende variwo vanoita mudemedemo wokutenga microphone $100 inoda vanhu 30. But kunyika munhu wana anotakura masapota eDynamos kuenda kuhwange nemota yake asingambokumbire mari yebhasi. Vamwe votovararisa muhotera nekungoti vasapota team. Anonzwa kuti vane humwe chete. Unoziva ukaenda kubhora you understand spirit yeunity. Hakuna kwaunogona kunetsana nemunhu weDynamos kana kuti weHighlanders webhoswe iwewe. Iwo wakapfeka jezi recaps vagokusiya wakadaro even varisingamuzive. The fact yekuti akapfeka jezi retimu yavo vanotonzwa kuti ndemumwe wedu. They will be part and parcel of that fight. They fight and then ask questions later kuti who was wrong. Chii chaitika? Vari kuita chirwirangwe nokuti vari kuziva kuti uyu ndewedu. But come to church. We don't think that way. If they are going to a prayer mountain, vamwe vari kuenda newe because varida kunonzwa zvauri kunamatira so that they know how to fight you. When they are coming closer to the pastor, they are not coming to be partners in the true sense of being partners of the ministry, but they want to control the ministry and the pastor. The mind is so powerful. It can take you down. It can take you up. Takundwa kufunga nenyika. What are you thinking of? That think positively. Imboyatsogara pasi ufunge ma decisions esa wakaita. Even the current job that you have, the current project that you are doing, is it of God? God does not support good ideas. God supports godly ideas. Proof. Jeremiah or not, for I know the plans that I have for you.
plans not to harm you but to prosper you, which means iwe kana utori muplan yekunoita makuhwa uchipwanya vamwe uye iwe uchizviona wakadzikira usiri mukuru, you are outside God's plan, because God's plan is perfect. But be careful of operating in the permissive will, not the perfect will of God, as many people are. Uri kuita zvauri kuita, Mwari vakanyarara, because that's what you want. You are given the power to choose. Permissive will inokusiya, but is it correct? No. Is it right in the eyes of God? No. Will that prosper you? No. Because you are outside God's plan. God supports godly ideas. The plan that God has for you. Wakamboitsvaga here. Wakambosecha here kuti Mwari vakambova murangariro wavo pamusoro pangu ndewei. Iwo zvaunozviona uri kadiki diki. Murangariro waJehovha ndewei. Mwari haatarise zera. Mwari haatarise kuti vanhu vanoti chii. Anotarisa mission yake. David was anointed, but it took years for him to sit on the throne, to be a king. In the spirit, he was a king, but physically, he was not yet installed. Watch this. Ndikutaura nezveya, pandikuudza kuti kufunga kunoshanda. Mukuzodzwa kwese David ikoko, paaiuya achida kurewa na Sauro, haana kuti ndakazodzwa ini. Aitoshandisa brain obva atiza onohwanda. Zvinoreva kuti ukasashandisa brain pamwe pacho unofa una Jesu. Kana Bhaibheri rakati muchatsika pane zvinoruma kana kuti muchanwa mapoison amufe, harina kuti enda unotora poison obva wainwa uchida kutesta Mwari, unofa because hauna kufunga. He will fight for you where it matters. He will fight for you when he knows it's the enemy's doing. It's the enemy's plan to destroy you. Not kuti iwewe woenda wongonotora zvinhu zvako obva wazvikonzeresera wega. Sezvatinoita vamwe vanhu kuti unonzwa munhu achiti handizivi kuti mari yangu dzinofamba sei. Vakawanda venyu vakatonditarisa ipapo. Mutorimo mugrupu rekuti mari yangu handizivi kuti inofamba sei. Ende vanhu vatema takamhanya tinonzwisisa sitere kuti mari kana ikashayika pana ari kundiroya pana. Ndokwatinомhanyira ikoko. Inini the question that I ask you, iwe ukambobata mari unombofamba sei? Ngatimbomira pakuti mari yangu handizivi kuti inofamba sei, etazvinzwa. But iwewe kana wabata mari unombofamba sei? The mind, the heart. Zvimwe zvacho zvatinozoona paya wakunotenga zvagara zviripo, but zvikwanisiro ndo zvazvisipo. Imwe misikanzwa yamunayo baba kana yamunayo amai kana sisi kana mukoma, hakusi kuti mamusina musikanzwa, but zvikwanisiro kana kuti zvinoita kuti muite musikanzwa ndo zvazvisipo. Ndosaka uchiona kuti munhu akabata $100 anotanga unzwa 100 yakatowanda, 20 kana $10 aunzwa uda kutopinda mutown. Maanga asina plan, haana plan yemutown, haana chaari kumbonotora chinounza mari mutown, but nekungoti angoita $10 momwe aunzwa kuda kutomupinda mutown, hapane zvandoda unoita. Zvii wambogara here ukafunga kuti why am I doing this? Think positively concerning your life. Stop blaming the devil each and every time that you get. Zvauri mari zautse pfungwa dzako, mafungiro ako, mafungiro ako munhu waMwari, mafungiro ako. Gadzirisa pakufunga. Renew the mind. Be ye renewed. When the mouth speaks, tinonzwa zviri mumoyo. Mumoyo munei? Ndosaka uchinzwa vekunyika vakatizvo, munhu wese kana akanyarara anoratidza kuti ari wise. Anoratidza kuti gentlemen. Wait until they open their mouth. That's when you realize it's an empty head. Ndo zvakafanana nemakristu. Nyika yakatitarisa so.
tichingoti tikashaya chikafu kugomo, tarwarirwa kugomo, takati tamhanya ku wilderness 7 days 10 days, mubvunzo unotizvo tinotsanya ma 200 days kutotsanya kudarika matsanyiro akaita vamwe vari mubhaibheri, but our life is not changing. Why? I've got an answer for you. Number 1, akuendesa kunotsanya ndiani? Ndochitombola kutanga kuziya, is it the Spirit of God or my emotions or wangoteerawo vanhu? Number 2, brain, kusashandisa pfungwa. Ndokumwe kunodaro, because atidi kutodzidza word. We don't want to start the word of God. I told you there is everything in this word. In the Bible there is everything that you are looking for. It's in there. You want healing, it's there. You want to do business, it's there. Bible rino varatichi, I will bless the works of your hands. Arinakuti, I will bless the declarations of your mouth. He will bless the works of your hands. Now the question is, are you working? Thank you, Bishop C. Mabasa amaoko ako, are you working? Mota Bishop madzikisa gejo. Ndokutoti tipone. Uchaziona kuti we are spending most of our time. Papa tiri kufunga tiri kuchechi tichita 4-5 hours papa. Mama ma hours haana kana nezvaari kuburitsa. Because we are spending those hours tichita zvinhu zvisina basa. Tichikumbira zvinhu zvatofana kunge tishandisa pfungwa dzedu kuti tibude muurombe. Tibude kungoenda kunoshanda. Let's sit down as a church, as a ministry. Do you have a business group that you encourage one another as Christians? Shaman, you are going to supply she, you are going to she. Chi cha urukuita. Tite omari. Azvisikuda prayer izvi ana baba ana mai. Zviruda kufunga. Let's have business groups. Let's have my groups vanhu vanofunga. Iwe kune makambani ari kubhadhara vanhu kufunga kuti next product toita ipi inotora mari muhomwe mako. Uchinakirwa iwe uchiti pane bundle reTelegram, pane akagara pasi akafunga kuti mari toitora sei muhomwe ya Alfonso, mari toitora sei muhomwe ya Filimon, kana kuti ya Johnson, kana kuti ya Tendai, kana ya Edmo, toitora sei. Pane akagara pasi akafunga kuti haasi kuda nemari yake, but if we bring something anouya nayo. But isusu tiripo tikangopinda muchechi, fire. Kuna kwandaiparidza ndikazoti I think takadaidza fire straight to the point yekuti takapisa nebrain, tikapisa nezvese zvatati nazvo, because the fire became too much for us. We are calling fire and brimstone each and every time. We don't even know what we are calling fire for. Where we are supposed to use the brain, where we are supposed to think, where we are supposed to sit down. Find men of wisdom. Varume vane vakadzi vakapiwa wisdom varimo mumakereke. Sit down, inquire. Kuti vakomana poitwa sei. People who tell you, there are people vakapiwa wisdom. Iwewe hako hauna kuikumbira kuna James Boss. Bible rinotaura kuti kumbirai wisdom, ukumbirai uchenjeri chakupai pachena. It's there in your Bible. What is wisdom? The correct application of your knowledge, of the knowledge that you have. You apply it correctly. That's wisdom. Information unenge unayo, but correct application ndo iri kuleka, because you don't have wisdom. Now we are nasi moyo wakaremerwa nekuti akomana the church, when some of us we move around, unoziya here kana uda kuziya mafungire evanhu, nonoka kuvataurira kuti you are a man of God. Kumagym, makombi, kana kwatinodya marestaurant, uchidriver, uchita se even wanzi wakwidza vanhu lift.
take time. Don't tell them good. You are a man of God. Unonzwirira. Even I'm talking about even Christ, the so-called Christians. Kuvapa nguva yekutaura vasina kuziva kuti vasati vaziva kuti uri munhu waMwari. You'll be shocked with the way people think. Uchibvunza munhu so kungotaura general kuti umana life zvamira sei toita sei. In the midst of a storm, learn to see Jesus. The country that you are running away from, kune vari kutouya kuzoita mari. The question is, wakambofunga here kuti ndoita umari sei zvikaramba here? Kana zvaramba, saka kwatiri kuenda uku ndokwataona here kuti ndo kune pundutso. Ngatimbomira izvefire izvi nebrimstone nechako newhatever ameno nema thunderstorm atinotaura tiri muchurch every time. Let's go to church. Let's Bible study. Let's teach each other. Kunjera magwaro. Unozoona kuti zveshua. This is why a lot of people ask questions. Man, kuneva kambopinda church dzechirungu. Wambona manamatireta varungu. Vanita kana kuti vanhu vane mari. Vanita kunge vasinganamati. Because iwo wajaira kuti ukasvika kwati baba. You're just being emotional. Those that know their God, they don't get emotional. Because vanomuziva kuti anongonzi, my Father, I want to thank you for this time. I ask for your forgiveness. Pandakundikana baba ndikundidzorei. Ari kuziva kuti ari kutaura nababa vake. Kuzongonyuka, kujamba, kudi. Sometimes we are just being emotional for nothing. Uenda wakachena wodzoka hako wakasviba kuchechi pasina chabuda. But kweta mumwe anoita unga anodzoka asina kudikitira, but munamato wako wavhura denga, chichaitika? Kuziva. Ndosaka Bible rakati those who know their God shall do great exploits. Harina kuti those who throw themselves down or pretend or jump up and down. Those who know. The question, the $1 billion question is, do you know him? Or you heard about him? Because kunzwa nezvake nekumuziva zvinhu tu zvakasiyana. Unomuziva here Mwari kana kuti wakangonzwa nezvake? Because if you know him, unoziva principles ake. Unoziva the rules of the kingdom. You know how the kingdom is governed. What are the expectations? Buku kanzwa yakuti makwai angu anonzwa izwi rangu. Whose voice do we hear more? Takuenda pane imwe. Church yemazuva ano iri kunyanyonzwa voice ramufundisi kudarika voice raMwari. Ndosaka uchiona kuti vanopedza 40 minutes vachikwazisa mufundi, muapostora, muprofita, bishop but kana vakunzi vanoda panonzi izvo let's appreciate the Holy Ghost. Vanongoti hey, 1 second vapedza. But vatora 40 minutes. Vachigamuchira munhu waMwari, vanochema, vanomira nemusoro, vehositeko vachadonha vachimhanya nemucheka. But panonzi farira Jehovah, umwe andogara pasi. Hatombobude kana musodzi. Apa ari Mwari wamasimba ose. Wacha ari kukupa oxygen yekuti ujambire munhu waMwari wako iye. And you see nothing wrong with that. You don't think there's something wrong with that. Iye Mwari achiti ndiri Mwari ane godo. He doesn't want to share his glory with anyone. So what are you doing? Murikuisa munhu waMwari pa spotlight pana Jehovah kuti God is now competing with your pastor for glory. Hey, munokwadzisa munhu waMwari. Because Mwari havadi zvekushare glory neumwe munhu. Chichakonzera. The church is not using its brain.
ndosaka tichita mudeme wa PA system tiri 2000 tinotadza kutenga PA system inoita $5,000. But you go kunyika imari inobhadharwa nemunhu wani. Patinofana kushandisa brain dzedu kufunga, tinodzishandisa kutsoropodza nekutsvaga how we can circumvent the plan yaitwa namufundisi kana kuti yaitwa nechurch kuti church growth ioneke. We are always trying. We use our mind on the negative side instead of thinking positively. We use our church mashoma and projects. As I close, I was just here nangoverenga chete Romans 23 verse 7 part A, for as he thinketh in his heart, so is he. My church mashoma and my projects are running, but we are looking for money. We are looking for money each and every time. Topezira takuita kunge takutukana. Chichaitika. Checha isikufunga. Yakazara mazungunde. We are not using the brain that God gave us. How can we take ourselves out of this doldrum, out of this poverty? You need to think. Iyo kangozviona uri munhu wepasi, unotongofa ungori munhu wepasi. Because chinotanga, the devil understood this. Anobata mind. Ndosaka uchona zvinonetsa kuconvince munhu. I always say it's very difficult. Or let me put it this way. It's very easy to deliver a demon-possessed person than it is to deliver a pastor-possessed person. What am I saying? Kune vanhu vekuti mufundisi wake akasataura kuti chindai munodya. Even voice rikataura se mataurira rakaita pa the burning bush, haritende anoda kumirira kuti mufundisi ataure. It's very difficult to deliver a pastor-possessed person. Ndosaka chona kuti each and every ministry inongorwira kuti isusu tisiri correct, isusu kwedu tinoita zvakati, tinoita not fighting for kuti Jesu kwenyu ari kumboita sei. Tizivewo mabatira ari kuita Kristu kwenyu. No, it's about my bishop is the pioneer of this, my prophet is the pioneer of this, zvimwe zvacho zvinonzi ndiye akapioneer. It has been done 70 years ago, 80 years ago. But nekuti wazowanawo zvivhitivhiti, wazobudawo pama-app aya, waane mukana wokuzikanwa kure sezvatinotaura chita kuti vamwe vari munyika muno, vamwe vari outside the country, people are watching me, talking, listening to me. Then you think, ndobva ndatotanga kufunga kuti ndine yese because ndabuda pa TikTok or ndabuda pa Facebook or pa Instagram. It's a wrong mentality. Dzidzisa pako, siya paMwari. Panoda kunamatwa ngatinamatei. Panoda kushanda pfungwa, ngatishandisei pfungwa. My relationship are toxic. Siyana nawo. Funga. Chii chandiri kubenefita from this relationship. Vamwe vanhu vari kutamba navo currently as I close. Cheka. Why are they in your life? Azvidi kuprofitwa izvi. Ukatarisa vanhu varimo kuti okay, Andrew uyu help yake ndeyei. Zvibvunze so that's what I do. Am I benefiting from this, or is the one who is supposed to be benefiting? If I'm the one who is supposed to benefit, I need to do everything in my power to acquire whatever I'm supposed to acquire before the man leaves. Because I can guarantee you, kuti munhu yeye kana ari Mwari akamunza achiti this is your destiny helper,
achakupusha from point A to point B, then pozoya achabva from B to C. Unogona kupedzerwa nguva uchiita zvisina basa kusvika time yake yakwana. Time yake kana yakwana, ushamuona aenda, but ndopa unenge wakuzvifunga. It will be too late. Sit down. Kune vamwe vanhu vari kutamba navo vari kukonzera kuti vanhu vasakubatsire. Funga. Unomudini. Munhu ari kukudzingira vanhu vanofana kunge vachikusimudzira. Munhu ari kukudzingira vanhu vanofana kunge vachimhanya nevision yeministry. Iwe uri busy kuzviunganidzira varoda kuipwanya. Uri busy kuunganidza vanhu vasiri kuda kuti business ribudirire. But there is someone who is so eager to see you prosper, to see you going 10,000 steps ahead of everyone. But iwe uri kuzviunganidzira vanotaura zvaunoda kunzwa, vanotaura zvaunofarira, not kuti vanotaura zvinoita kuti ubude mauri. Hama yangu, Sunday ichitopera kudai, kune vamwe achiri masikati, vamwe vakutorara, vamwe kuchangovirawo. Imbozvifungisisa. Chandiri kufunga chiri positive in my life. Am I thinking positively? I'm thinking negatively. Because the Bible said, as the man thinketh, so he is. Urikumbofunge, number one. Number two, ziva kuti zvauri nasi 80% yazvo results emafungira ako. Vavengi vari in your life vari kukuparadza. Zvimwe zvacho vari kubata zvauri kufunga ndava uri kuenzesa information isiriyo. Use your brain positively. Ngatimbosiya kunongedzerana nemweya yetsvina. Pairi ngatiizhake mweya yetsvina, ngatiirove chaizvo ibude iende. But patinenge tiri kutadza, let's do an introspection first. Let's look inside before we condemn or we point fingers. Lest we'll be pointing to ourselves. Tisiri kuzviona. Ticha blame Satan. Iye Satan akapeta maoko achingoziva kuti ipfungwa dzako dzakakubata. Ndava chaunofana kuziya mulife. Ukatamba nemadofo. Even ku special class kune number 1 iriko. But number 1 yeku special class might be number last yekune vanogona. Because mumadofo pane rimwe rinenge riri nani. Usatambe nemadofo kana uchida kunge uri munhu akakurira anoziva zvaari kuita. Company yaunochengeta ngaite kuti ikusimudzire. Vanhu vaunofamba navo, vaunoswera navo, vanoumba mafungiro ako. Haumbofa wakagona kutamba soka ukaswera nevanhu vecricket. Because kana vakutaura nyaya dzavo vanongutaura zvinhu zvecricket. So mubvunzo wangu, as I conclude, uri kuswera nani? Uri kutamba nani? Uye uri kufungei? God bless you. Till we meet again, love you all.